So after so many years of being silent, Zizo has finally written a letter yekutenda maititi. Drama racho soka ndarishaya kuti mukomana kochiko. Hanzi naZizo mukweso ndiro zita rechimbo. Ndicho chimbo chakanipa mukana wekuzikamwa neruzhinji rweZimbabwe mushure mekunge ndaita rombo rakanaka rekushanda namadha mama maishushu. Ndakanga ndapedza makore anosvika manomwe 7 ndichiimba nziyo dzakanaka asi dzaisasvika kana kutendera kuruzhinji rweZimbabwe. Asi rimwe zuva ana ndakatanga kushanda namadha vakanditi I can make you famous in one day. Ini ndokuti what? Ndakanga ndatambura nekuimba nziyo dzaisasvika kuruzhinji dzaisatozikamwa, saka ndakagamuchira mukana uyu nemaoko maviri. Zuva iro rakachinja rwendo rwangu rwomumhanzi nokusingapere. Ndanyora tsamba iyi kuvapa maruva avo vachiri vapenyu. Vazhinji vanogona kufunga kuti ndinosvoda kana kuti ndine kutya nekuda kwekuti takamboshanda pamwe chete parwendo rwemabasa atakabata, asi handizvo. Ndinofara zvikuru kuti ndakambopa rutivi rwavo uye izvi zvakandibatsira zvikuru muupenyu pamwe chete nebasa rangu remumhanzi kusvika pakuzikamwa nevateereri. Nhasi uno ndava nemhuri yangu yakanaka yandinoda uye yandinoremekedza zvikuru. Mai Mashua naMashua ndavawo nezvakawanda zvakanaka zviri kufamba muupenyu hwangu zvandisingakwanisi kusanangura zvose paruzhinji. Ndatsvukirawo sekunge ndoshandisa Feliglow kikiki. Zvose izvi zvaisazombobvira zvaitika dai ndisina kusangana namadha mama maishushu. Vakauya kuzondibetsera uye vakaita zvose zvavaigona kuti ndibudirire. Hongu tiri vanhu uye tinokanganisa, ndizvo zvinoita upenyu, asi kana paine zvakanaka zvakaitwa ngazvirumbidzwe. Tsamba iyi ndeyekungoti makaita basa nerubatsiro rwese rwamakandipa. Zviri pachena kuti ndinoda kudzokedzana nevateeri vandakapesana navo uye ndinoda kuti mhanzi yandinoimba isvike kuruzhinji rwakawanda uye handinyare kuzvitaura. Kupesana kwatikazoita pakati pangu namadha kwakaita kuti mhanzi yangu idzikire zvikuru. Ndizvo zvakanga zvakafanira panguva iyoyo, nokuti munhu anokohwa zvaanodyara. Vateveri vazhinji vakaora mwoyo nezvakanga vachinzwa pamusoro pezvinhu zvataisakwanisa kugadzirisa, uye pakupedzisira takazvifuratira nekuti nguva yafamba uye zvinhu zvakapfuura. Hapana pandinotaura pasina kutaurwa madha. Izvozvo chete zvinoratidza kubata kukuru kwavakaita muupenyu hwangu nerwendo rwangu rwemumhanzi. Pane zvakawanda zvandingarumbidze pamusoro pavo. Ndakange ndisina kumbovatenda pachena paruzhinji nekuda kwemabasa avakaita. Nhasi ndadzokera shure ndikaona zambuko randakayambutswa pandakatorwa nepandakanotsvetwa. Ndazviudza kuti ngandimedze winyo nditende munhu akandipa mukana wekuti ndisvike pandiri nhasi. Madha mama maishushu, thank you, ndinokutendai zvikuru. Shona inonetsa kuverenga, makambozvionawo? Shona, haya, it was so deep. Shona yake yanga ichitondi hameno zvainge chingonditi apa Shona yangu yakatongobhendawo. Zvinhu zvacho ndisewe takangopasa Shona kungoti zvekutoti A-level hataisada kutomboiona Shona because yaitonetsa Shona. And why is it that I'm feeling like Zizo ada kudzoka mugame achanisa maititi? Ungati ane zvaari kutsvaga chete mukomana. Why ari kuda kuita drama rese iri? And why is it kuti abvaisa YouTube link rake for the why? Hasiri here wokubata maititi rafu. Vakachema gore rira zvinzi maititi vasiwa nemukomana avasiya muUK, abva aramba maititi akabva aita sei asvika kuUK. Hasiri here maititi pawakashamba. Manje maishusha haasi kuvaziya, anogona kutotukwa futi neapology yake iyoyo nezvaataura izvo. Anogona kutukwa, anogona kusvika dzakatongobhipa vachimuudza ngavabvunze Denzel. Denzel akazonogumbira regerero paipai ambonzi Denzel ndiani? Chii chinonzi Denzel? Maititi anogona ngoya chii chinonzi Zizo? Ruregerero rechii maona manje? Mukomana aifana kutanga anokumbira regerero first kwavari personal, ozotaura kuti taabo namaititi zvaabo, because panapa hatizonyatsomunzwisisa kuti mukomana ada kushandisa maititi again here kana kuti ada kuita sei chaizvo chaizvo. Music anoona kuti panapa anogona kutorira futi namaititi vakatanga futi kuita music, but maititi is now married. Ndo paasingazivi ipapo. Aifunga kuti maititi vacharamba wangori single vachingotolerata Zizo akauya mangwana vonomutolerata. Haiwa, hakuna zvakadaruka. There's nothing like that. Apology yatokonzeresa division isingatomboite, cause Kate family iri kuti wagona wamachua chichi handika, but vamwe vanhu vari kuti ukuda kushandisana uku. Ndakaona senge Kate family inokurumidza
yaakomodheta munhu ndozva because kusheya kwavari kuita kumapages ekate family vari kufara vari kusheya vachifara but iye Zizo ka intention yavo havasi kuiziva here kuti Zizo last time futi handiti maititi felt used apa ada kuita sei futi ngaanyatsotiudza kuti ada kutanga futi mhanzi here ada kusimudzirwa here futi bhozi chii chinoimbwa naMukweso gore rino 2026 ngaapike mashifts ngaite zvemashifts kasi UK yaremera zvoti mukomana akuda kuita zvese music nekuita mashifts chii chiri kumbonyatsoitika bhozi mukomana ndofunga ari kutoda kutoti gap rake remusic rifambe zvekutodaro but we are not there. Amen. I don't know what you guys think but zvakaoma ina handisi kumutrust hangu mukomana zvekutodaro handisitombomuona apology yake no, that's not it. That is not how it's done. Mahona manje. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts.